ndikati maini vanhu vaya vauya vese avo vandimaona kwanzi itaona kuti right saka mangwana ndo patizoita dare rachona muzouya chikumba tozotaura nyaya dzei handiti taida kuti vanhu vadzokera vana vakure vaende kuchikoro zvikanzi apa right ndo panoenda kumba ndasvika kumba kwekuenda ndakagara navo vana bamnini natete tete vari apa bamnini vari apa ini ndiri apa ndobva ndafona ndiri pakati pavo ndikabva ndati kuna maini ndikati mamuka sei watamuka mamuka sei ndikati komaini tachikumbirai takasvika vanhu vakatoungana vari pamba panapa zvikanzi handiti zvinhu zvisina basa hazvindikwanisi kutipa chikafu kuti ndidye chikafu izvozvo zvinhu zvenyu izvozvo ini ndiri kutoda iwewe handisi kuda baba vako saka mugara akabva ngosumuka ipapo nebhegi rake nebhegi natete vakabva vatoenda ini ndakatoona kuti handikakwanisi kutukuinyaya nekuti maini apa zvavatotaura apa mudhara kutofunza kutoenda kutoda nemaini saka mudhara vakabva ngopomuka vakabva vati pai izvini yangu kumufonera kana kuita sei haatombodai anotodaira futi kuti ndiani pandotaura kuti ndiri nhito dzaapfutseke mani ndakakuza kuti ndina hama ini nyaya yakandiwa kuti ndiyosoma inyaya yenhumbi idzi inhumbi dzandakasiyirwa nemurume saka nhumbi dzingadzisiyirwa nemurume taigara tese kwaStuart basa ndokubva rapera rakapera nenyaya yestrike saka kupera kwakaita basa nestrike baba avo vakabva vatsvaga basa ndokuenda kutarani ndokunogara kutarani vakanditi hanje ini ndikati kweta ndikwanisa kuenda kunogara nemi kutarana nenyaya yevana imimi munoenda kubasa tichichengetedza vana nekuti kune musikana anga achita form 4 kune musikana anga achita grade 7 nekamukomana kanga achita grade 1 zvikanzi ini handikwanise kuti ndikuchengetei nemhaka yekuti vana ava vakura varege vana ava kukura kwavaita vana ava vanoroorwa ndikati ini handirase vana vangu nekuti vana vangu ndoupenyu hwachi vamangwana saka baba ava vakabva vaenda havana kudzoka ndokusiya hembe dzavo saka hembe dzavo dzavakasiya idzi nanhasi havasati vadzoka hembe dzavakasiya idzi pakanga paine tsvimbo iyi ndakaiona iripo 2010 ndichitanga kugara navo saka pandakagara navo 2010 ndakavabvunza musi wa10 December kuisusu tinogara tese tsvimbo iyi ndeyani tsvimbo iyi zvainenge imudzimu wani zvikanzi tsvimbo iyi ndeyamai vangu zvairi tsvimbo yaamai vangu vakashaya 2010 iyi ndogore rakashaya amai vangu ndoratakatanga kugara tese singazi wangu mudziya wakashaya zvikanzi ndeamai vangu saka ini handina kuendera mberi nenda kubvunza kuti tsvimbo iyi sei tasogara naye ndakangoichengetavo saka kuenda kwavakaita vakabva wasiya tsvimbo iyi nembatya dzavo ini ndokuchengeta gore rakapera muna October zvinhu ndobva zvatanga kuitwa nekuti patakabva Stuart ndakagara kumairozi ndabva kumairozi ndopandakazoenda kunogara kunhova kwaBhiti pane zvino kwandiri kugara ndatokumbira pekugara ndaona kuti mari yerendi kutinetsa ndoti chikoro ndoti rendi ndinetsa ndopandakati inini tsvimbo iyi ndinayo muna October pakatanga kutsva dzimba kunhova kwaBhiti dzimba ndobva dzatsva dzimba dzakatsva 11 yangu inini yakaita yechi12 iri musi wechipiri ndabva kuno kumusika ndasvika pamba payo ndopandakaona kuti imba yaita sei yatsva imba yatsva ndopandakasimuka inini mangwana makuseni chiri chitatu ndikabva ndaenda kumba kwemukomana anova mwana wemukoma wababa wandaigara navo anova murume wangu hatina kunetsana hatina kuramba naso takafonana nenyaya yevana yekuti siya vana udhani ndobva ndaenda ndikati nai mwana wangu tarisa imba yatsva imba zvayatsva zvinhu zvatsvira mumba umu tsvimbo yatsva mumba umu mamune 2 bags dzesimende dzadzidzo kuti ndigadzise imba yangu nemagumbeze ekamwana kamukomana kakasiyiwa nababa wakanga ne13 years ezvosvika ne14 ndobva ndati inini imba iyi ona yatsva zvinhu zvatsvira mumba umu tsvimbo iyi yababa wangu ndopaakanditi imi musandiudze nyaya yekuti tsvimbo iyi yatsva ndeyababa makadii kundiudza pesa kuti mune tsvimbo yamugere nayo nhasi maona kuti tsvimbo yatsva imimi nababa muchizivana makabata mese nababa zvamakabata mese imimi nababa muri kuzivana nhasi maona kuti tsvimbo iyi yatsva saka maakuti ndeyababa ndakanyara nazvo chaizvozvo inini ndakabatikana nazvo ndoti mwana uyu ndiari kundiudza mashoko aya nhasi nepisi patakabva kumashuro kundiudza kuti inini ndindakapisa ndini ndine tsvimbo yapisa dzimba dzake kuinini yangu ingava neimba yaita sei yatsva baba vake
tichiti ngatitore hembe tikatombofamba, iye achitombofamba yekuti inini dzokerana nababa ndichiti ndikwanisa kudzokerana nawo nekuti munhu haasi kuda upenyu hwevana vangu. Inini handingakoshese rudo rwokuti tigarisane vana vangu asingavade, kwete hazviite. Saka ndadaro mukomana akati musatombondiudze izvozvo nokutoti ndakatsamwa nenyaya dzimba dzangu. Inini ndakabatikana, ndabatikana. Pandakabatikana ipapo mukomana akada kuzoda kunditaudza, inini handina kuda kumufarira matauriro ake nekuti inini ndanga ndakatotsamwa nenyaya yekuti ininiwo ndakatopindawo mudambudziko rokutotsvirwawo kwakariko. Saka mukomana akazoenda akanotaura kudare kwedu. Anotaura kudare kwedu ndobva tanzi tayananiswa, ukati aiwa iwe mukomana usadaro. Inini shoko rakandanyanya kundirwadza nderekuti uyu mukomana uyu nhasi ndozomupisira dzimba, akasangana netsaona, akarohwa nemota, akatakurwa akati si. Baba vake vakamutadza, anova murume wangu wacho, vakamutadza. Ndikati kwete, mwana ndeuyu. Akatakurwa kuenda kuHarare, akanogara kuHarare. Mari yandeishandisa yanga iri yangu, yaikwidza baba vake bhazi vachienda kuHarare kunomuona kuchipatara, asingazivi asingadii, ndokudzoka. Kusvika naadzoka, akadzoka akangodaro. Ndikamuchengeta, mai vake vakagara vari apa, ndaimira. Mai vake vobata ndiro, tomutanga kumupaka chikafu. Saka tomupaka chikafu kuti ararame. Iye akagara apo. Ndiyo mai vamama varira. Inini ndine nyanga yapisa dzimba. Kwa Biti. Saka inini ndarwadziwa inini. Mukomana uyu dai inini ndandichinzi ndine chakaipa nemabatire andaimuita, nemadiro andaimuita, ndichiti mwana uyu akafanana nemwana wandakabereka nababa wake. Zvinobuda here izvozvo? Zvakaramba zvichindirwadza. Asi mwana winjeje. Uyu mwana wapamukuru, mukoma wemunhu. Ndiani baba, ndiani? Saka zvadaro mukoma, dzimba idzi Oktoba dzakamboita kunge dzatinirei kutsva, ndobva dzatanga futi kuita sekutsva dzimba dzedzi, dzatsva dzimba dzedzi. Ini kana Chimiro mukombo mati handisisina, kwakanzi kukuya kwakagarwa todii, kouya maprofita here kana kuti kouya mangwana, pataiwa nkomba kuya maprofita, ngakauya maprofita. Usiku weFriday ndichimuka Saturday ndakaona muchinja usimu netsvina rakasimudzwa dombo raiswa pasaidi. Ndikadeedza manikisidzona hemuonawo zviri muno. Ndaka zvinowanika handina kutaura. Mangwana sandi jinzi kuuya maprofita ari kuuya nhasi. Ndamuka ndaona dombo riye panga pane tsvina pai, ndaona paiswa chijira chebreki pacherwa ivhu. Dombo riye radzoserwa, ndopa ndakasimudza ndikati ichi chii futi. Ndasimudza ndikaona chijira chebreki, chijira chii. Ndikaudza chairman wemuoni zvandaonawo pari kumba kwangu. Mungu muchinja usimu. Chairman wazouya. Nyaya iyi sekutaura pataita nyaya ndobva yatekeshera mukombo. Maprofita yaye ndokuzoti tanzimi mamai mune hondo yamuinayo, zvamuine hondo yamuinayo nezvababa izvi zvangobatana. Kati zvinongobatana papi? Zvikanzaiwa zvabatana, chinyanga chii ndokutorwa ndokunopiswa. Chapiswa chinyanga chii? Svondo rakapera pasei, kwauya mhemo Gaura anzi abva kwaMurewa, auya Gaura uye abva kwaMurewa. Gaura uye vadeedzwa wapinda mudare, dare rawo handina kuzoti rapinda papi. Vandideedza hanzi mheko ngaenda, ndikanzi naGaura uye amai, imimi mumba menyu mune hembe dzemufi dzakasungwa dzamakachengeta. Ndikati kwete, inini handina hembe dzemufi dzakasungwa dzandakachengeta. Hembe dzandinadzo ndeyadza baba wemukomana uyu wati agera wamasurudza pasaidhi wamandideedza. Ndidzo hembe dzandinadzo. Zvikanzi hembe idzodzo imimi dzaita connection nenyaya yekutsva kwedzimba dzemukomana uyu. Connection yacho ndeipi yandinayo? Zvakandibata zvikandirwadza. Saka vari kureva kuti inini oraiti ndaita connection ndapisa hembe dzemukomana kumboni yese dzimba dziri kutsva. Saka zvichira kuti inini ndiri kupisa futi. Vari ivo vari kufambisa information yekuti amai avo ndo vane nyanga yekupisa
dzimba. Saka inini zvandine nyanga yekupisa dzimba, mukomana mukairwara pesa patsvimbo yangairara pasi pemubhedha. Ko panguva iyo yakadii kusanduka gauro ndekunzi pei $60 kana pasina ndipei 300 ndinobvisa chinhu kumba kwenyu. Ina ndozoti chinhu chacho chii chiri kuita semunhu ndisinei nazvo zvaanagaura handiri zvinowatsozvibhiriva handizviziva. Ndakanzi kana musiri kuda 300 pei $60 ndabvisa $60 ndikafunga kuti zvinhu zvitsvene. Ndaanzi ende motokapiri ndauya nepiro ndiye kusvika rabvarurirwa piro rabvarurirwa piro kesi rabvarurirwa kana ranyikwa mubhaketi rakodzorerwa mubhaketi rasimudzwa mubhaketi. Hanzi ichi chinyanga ichi ndochinyanga chamanini nacho kamisisi kabva kuti inini musinzi muupenyu hwangu pandakarwara ndiri pamudiki ndonguva yandakashandisirwa mushonga ndofunga ndichitenderwa nyora ndiine 5 years. Saka muri kumuudza kuti 5 years kusvika izvozvi ndine 60 years kunasuya ndisati ndazvibata zvese izvi. Saka zviri kuita connection papi? Saka inini zviri kundirwadza ndezvekuti mbatya pandagara ndopandinadzo, pandiri ndikada kubhadhara rendi ndodzibhadhara, pandiri kushifta ndiri kubhadhara motikari ndiri kudzichengeta. Ndinobatsirei mukomana nababa ndibageza makachengeta ndiuyero iye munin'ina wababa wake ndinoba makachengeta idzi mbatya idzi nababa hatina kurangana, asi chakanetsa ndechekuti baba ari ndova rizvichungu njova ridzive tsvimbo iyi ndakaiona inini. Saka inini handina kuziva kuti kusiyiwa kwandaisiwa zvinhu hendi dzakasiya idzi netsvimbo iyi ndasiyirwa mutoro. Tsvimbo iyoyo yakatsva, ukatsva mabhokisi matatu, ukatsva simendi, ukatsva zvimwe zvimaredhiyo zvimangwendere zvavo zvakatsva nedhishi zvakatsviremo hamuna kana chakabuda nekuti ndamisipo zvinonzi dhoo rakatadza kuvhurwa. Saka tsvimbo iyoyo ndoyazomutsa kutaura kukusvikana kwokunzi inini ndakatoromba ndine nyanga yakapisa dzimba dzake. Saka inini zviri kundirwadza kuti dai ndakaziva haibatsire mbatya idzi ndisina kudziva. uyu ndiyakuti makapisa imba yake nenyanga mapedza kutaura izvozvizvi kuti mapedza here kutaura handisati pedzai izvozvizvi kuti tiwirirane titaudzane chaipo hatisi nekuti inini ndakatobatikana. Kana vakanditaudza ndakatoona kuti ndikavadaira kana vachinditaudza havazive kuti inini ndakatsama. Saka handitowadaire. Musi wesande mwana wangu musikana akauya akati ndauya mama ndauya kuzonzwa nyaya yekuti nyaya yanyu yakafamba sei nekuti pese pazvaitika anga asipo. Muroora akanomira paheji kuda kunzwa kuti ndiri kutaura ndechitichi nemwana wangu. Ndakaseka, handina kutaura, handinadi, asi chandakaita ndakaseka. Ndangoti hehe uyu ndopandanyarara ndobva abva paheji ndobva aenda. Aenda kune chimwana chimukomana chidiki chakati handiziva kuti tine makore mangani. Akauya mwana uyu ndewangu ndegataiwa muzukuru. Tikachaiuya ndichitidikirawo tikauya tikandichinidzaka ndichipa chikafu ndikazongoona chimwana chiye chakuramudzwa kuuya. Musi wemande chaiyo kumanheru muroora audzwa nyaya yebasa. Tikanzi ndiri kuitya kusiya mwana uyu nekuti mwana uyu anozopiwa poison. Isu tine nyaya dzekutsva kwedzimba apa pakutorwa zvepoison zvese zvibuhani zvekutaura. Saka inini zviri kundibata, zviri kundirwadza kuti mbatya ndiri kuchengeta. Atazvinzwa zvakakurwadzai shuwa. Ngatinzwei mukomana vachitaura. Mai vako unovaziva here? Mai vangu ava ndinoziva. Kunzwa nyaya yavainayo. Iri nyaya yavo yainayo inyaya yakanaka chaizvo. Inini ndinofara chaizvo kana ndichivaona. Ndakasangana navo pasaidi pamashaina avo pavanoshandira. Ndakasvika ndikavabvunza kuti mamuka sei mai, vaitamuka sei, kuti vamuka sei vamwe, vanzi aiwa vamwe handisi kuziva kwavari, ini nababa vako takatosiyana. Idaidza kudzoreredza vaviri bhosi pane kamukomana kamukadiki kadiki akakuendenda chikoro. Ndikati aiwa dei madzokerana namudhara. Vanzi aiwa ndozikwanisiki asi kuti unochikwanisa kutsvaka chinhu vana tete, hakuna vana tete here vanokwanisa kutsvaka chinhu vanhu. Ndikati aiwa parirai vanechiti varipo ndobvadatsvaka mari yangu ndobvadafundira vana tete ndobvadavakandirawo mari ndobva uya vana tete nana mudhara vaya ndibaba munini
vakasiyana kuna nababasi vamwe chete kuna mai vangosangana kuzama. Saka ndobva ndavakukurudza ndobva wauya ndobva ndauya navo pabasa pavo ndikati mainini vanhu vaya vauya vese avo vandimaona kwanzi taona kuti right. Saka mangwana ndopatozoita dare rachona muzouya kumba tozotaura nyaya dzei handiti taida kuti vanhu vatsukirira vana vakure vaende kuchikoro. Zvanzi apa right ndobva ndaenda kumba ndasvika kumba kwekuti ndakagara navo vana bamnini natete. Tete vari apa bamnini vari apa ini ndiri apa ndobva ndafona ndiri pakati pavo ndikabva ndati kuna maini ndikati mamuka sei watamuka mamuka sei ndikati komaini tachikumbirai tatasvika vanhu vakatoungana vari pamba panapa zvikanzi handiti zvinhu zvisina basa hazvindikwanisi kutipa chikafu kuti ndidye chikafu izvozvo zvinhu zvenyu izvozvo ini ndiri kutoda iwewe handisi kuda baba vako. Saka mugara akabva ngosumuka ipapo nebhegi rake nebhegi natete vakabva vatoenda. Ini ndakatoona kuti handingakwanisi kupinda nekuti mainini apa zvavatotaura apa mudhara kutofunza kutoenda kutoda rimwe maini. Saka mudhara vakabva ngopomuka vakabva vati pai izvino yangu kumufonera kana kuita sei haatombodai anotodaira futi kuti ndiani pandinotaura kuti ndiri nhito dzaapfutsenge mani ndakakuza kuti ndina hama ini anoona handina hama handina ukama newe usamufonere pafoni pangu handinoona. Saka ndobva ndati right pane imba imwe yandaichivaka ndirikumba mainini vakabva vasvika pamba kwanzi imba yakuvaka ihombe dehongwa ihafura ndikati no regedzai ndikuti ndikuvaridza ndikuita zvinhu zvacho zvazvizvokukyakiya zvokyakiya asi mainini vakabva vati alright ukapedza kuvaka imba yako wouya uzondivakira imba yangu ukaregera kundivakira imba yangu yako ndiri kuitiriza. Ndakatadza kuziva kuti vari kuigiriza nei imba yachona ndakatadza kuziva ndikati zvakanaka mainini atobva ndanyarara ndobva ndafundira baba ivo ndivo vakatondipa nhamba ndikafundira baba ndobva kuti asi ivo vakuda kundivakira imba ndiwavo murume wavo here handimona. Saka ndabva ndatoona kuti oda kutongotsa munyaya futi ipo papa vagare pane imwe ndikabva ndapererwawo ndikati imi handichakwanisi. Saka mainini vakabva vandipikira vakati iwe tichakuona pauchasvika hapana chinhu chauchakwanisa kuita mukati meupenyu chauchabudisa mukati meupenyu. Vakandipejera kudai ende zvino nyangwe kuenda kana kumasango kana kupi hapana chiri kumbofamba ava vari kutaura. Saka imi maite udini mani handina simba rokuti ndikwanise kudi asi ndakangoti ndakangozonyararawo samai ndikangoti ndiamai haminokamwakuti ndobva ndakonyarara. Saka ndino zvinhu zvinondorwadzawo mukati mumwoyo wangu kozi ndini ndakatsiirwa kuti nevana vakasva ndevangu vana vacho handimona. Saka ndakatadza kuzivawo ipapo kuti zvinofamba sei. Saka iwo kuti mainini muroyi here handisi kuti mainini muroyi asi mashoko avo anotaura kuti mukati meupenyu hwako hapana chinhu chauchabudisa mukati meupenyu. Izvo ndiri kutoona kana izvese kana mari yachona handina here haisitombwanika mari haisitombwanika hapana kana chinhu. Ava vanhu vari kutotaurira kana mashamwari angu machiti kuti hapana chinhu chaachabudisa mukati meupenyu achangofa akadaro rikoni. Saka handisi kuzivawo ipapo nenozvinhu ndapererwawo ndodii mai. Saka ndakatadzawo kuzivawo kuti ndikataurirani semwana sekutaura kwavo kanga vachiita vachiti mwana ndiri mwana ndiwo vakati ndiri mainini vangu mudzimai wababa munini wangu asi baba munini ava munina wamukoma wangu wamudhara wangu asi vakangosangana kuna mai zamu asi kwete kwatiri aiwa mitombo yakasiyana. Saka ndaedza kuti tigadzirise nyaya yokuti vadzokererane vagarisane ivo pavamotaura mashoko avo ekuti ndikuda iwewe handisi kuda baba wako because baba wako havasi kurarama iwewe unorarama ndotoda iwewe. Saka mudhara ndo vakabva ngopomoka mudhara vatoti ivo ndo vatitozivawo kuti nhamba dzacho zvese zvokuti vangakwanisa kuti vati vabate mudhara vataurira ndavaurirane nyaya dzavo. Ini ndakatoona kuti iko kubvete ndibuti kana uchiti vaiti vanoda iwewe vaida iwewe kuti nekuti unoraramba saka vakuda zvokufambidzana newe vauda zvokufambidzana neni apo mudhara anga aripo natete vanga varipo vese vari vatatu vakangobuda kahwani vakabva vaenda. Saka ndikabva ndati ndagedza nyaya iyi inini handichatooni kutombodzwa nezvazvo uzvinzwa here zvitauro vanza amai vakanga vakuvachitiwo ndotoda iwe baba vako havarare pamba kuita murume ndozvakutaura vanhu pavachiyototaura saizvozvo
vanga varipo vanhu vanga vatori vatatu, iye mudhara wacho natete nemadzimai vangu vanga vachiita basa zvavo vari pasaidi, asi vakangoona mudhara achingosundza uchi mabhegi ake achitoti mbatya idzo dziri kumba idzi mbatya dziri kumba. Inini pakudzokererana kwandachida kuti vaedze kudzokererana, vozi vamwe vanhu vanga vasungisa namapurisa, vaisana mapurisa, asi kumapurisa izvo masungisa namapurisa tombozvifiriza bichana tozidzosa. Vanhu vanosungisa asi vanhu vachigara vese pamwe chete. Chinhu chatachida chichiro kuti vana vacho vakuya, saka vakabva vamhanya neyavo vakazomhanya nayo. Hatimaona kuti vanodaiwo vanodai nini apo tete varipo apo bamweni varipo bamweni vakangosumuka ipapo ndobva vatoenda. Saka ndakataka kuti ini hapasina pandikaita kuti dai papachibvira kuti pane foni tete vaigona kubvunziwa tete naivo nagire vacho munzwa vega muchitaurirana wadiuya navo tete vanogara kweko. Ini ndina ndakavatumira mari kuti vauye, nokuti ndakataura namainini mainini vakati asho ivo waita mwana hakuna vanhu vakuru here kwauri. Ndikati hakuna vanhu vakuru kwauri here vana tete, ndikati tete varipo. Saka ndabva tataura natete ndikati tete regai ndikupeshi mari muuye. Vakauya vakagara pamba pangu ipo, hatimaona vakaita 3 days vakagara vari pamba. Saka ipapo pakuzokukura ipapo kuzoti tete vanhu vaiva vaungana chiuyaika mainini mutaure nyaya dzenyu muri mega mega chiina tete. Simbo iyi nyama yakazodai yaiva pavandiwa right. Simbo iyo ini ndakagara nababa pandakagara makore negozi ndakagara navo makore atiwo, asi simbo handina zvangudi kuiona. Ndobva tazosiyana namudhara nokubuka nawo kwatakaita nawo kuti namudhara maona pati ndobva taendawo kwatakaendawo. Saka mudhara pavakazondotsvakana nane namainini vanga vari vese. Saka pavakazosiyana futi vanga vangorichi ini zvetsvimbo havana kundudza, vakandudza nyaya yehembe kuti hembe ndo dziripo. Saka apa pakazotsva manje kwaitsva kumba kwangu, ndokwakatsva kumba kwangu kwanyaya kutsva. Pakazotsva manje kumba kwavo manje kuchotera kumba kwavo. Mainini vakazouya kwandiri kwanzi tsvimbo yababa vako yatsvira mumba kicheni. Ndikati ini mainini imi hamuna kutiudza kuti baba vanite makadi kuvaudza musuya pavakauya pavachiti mugadzirisane mudzokererane muite chinchi chinhu wani. Ndipo pamaifanira kutaura kuti baba vako vane tsvimbo dinini handidya, ndozvamaifanira kutaura. Apa makataura nyaya yehembe chete ndozvavanachiziva. Saka idzi zvava kutaura kuti nyaya yetsvimbo aiwa musachataura kuti baba vako itai kuti ndendu bhozi yakari pamenyu imi ndimese munozivana muri 2 pakati penyu munozivana muri 2. Saka ichingutaura naye nabamunini wacho unamugadzirise zvinhu zvenyu mega. Bhozi inini ndatobuda kuba handichatopindi, bhozi ini handichatopindi, bhozi mudhara yezvino kuti ndifonere nhamba yangu anotobvunza kuti ndikangotaura kuti handina hama ini vaneyo safonesha mwa. Saka ndakatoona kuti bheta kungosiya zvakadaro hapana zvatingaita handimaona. saka vanga vachida kuti utore hembe dzababa wavo. Hembe dzababa ndo zvandiri kureva kuti hembe idzi manje takasiyana mutupo. Iye mudhara wacho ndakatomufonera akati shamwari iwo kana uchiziva kuti wava murume wacho iwewe. Bhozi nyaya yakatombogariwa ndare kukomboni ndobva kwanzi. Saka imi zvamunoita manje mitsvakai mari, mukatsvaka mari mochienda nemukomana mochienda kumusha kwemudhara uyu. Bhozi kunai mukoma wake aripo kumusha Silovera. Saka mochienda kumusha ikoko avawo ndozo mamiro avakaita. Ndikati alright imi mukatsvaka mari chairi. Saka foni ndandiine foni ndobva ndafonera mudhara akati shamwari ukangobata zvinhu izvozvo shamwari toona zingaite ende ipapo hapakaita zokuti foni yacho yakarasika baba zokuti ida baba nevamwe vanhu vandairatidza maodhiyo achona aitaura namudhara havaipenga zokuti haikona handimoona zokuti hatitombotakudzani mushe hatiwirirani. Alright, chiregai ndizwe kuna ivo mai pazvinhu zviripo zvakasiyana baba pane ime chii? Pane hembe dzavo nemapleti. Hembe nemapleti. Hembe nemapleti netivi nedhishi racho rimwe rakatsvira munhu nebazi nekamwe kasituru kawaida ndo zvakasara zvakatsva zvii zvavo
kwakatsva tsvimbo ukatsva iro dhishi randikutaura rachiro rakatsva nderesimbi asi rakatsva rikasara ratsva dhishi iroro nezvichiredhiyo chachirimo nechimwe chitivhi chidiki chachiripo chakatsvira imomo nezvimwe zvimatambo zvemagetsi zvakatsvira imomo. So imimi nezvino pamba pamunogara munogara pamba pakaita sei? Ini ndinogara 1 room. Hembe dziri pai? Hembe dziri imomo ndomandaidzisa. Idzi dzakatsvira mukicheni, izvi zvakatsva izvi yange iri kicheni nebhedhi, saka kicheni kwasara bhedhi. Iye zvino mune mwana mukomana? Ndinenge mukomana karipo kana 14 years. Karipo kana 14 years. Kamwana kababa iwako? Kasengedzei mutoro iwo? Ndoko kasengedza mutoro, iwo mutoro uyu wakarema, ini ndinaye pamba ipapo, ndoko musengedza sei? Zvatoti kusengedza mutoro achakura. Hembe idzodzo pasina ndaro ndakataura naye rinotori rombe zvaro. Murume wake mhoko ndakamufonera pano nefoni yangu iyo inotoriwo stupid zvaro. Hapana zvababa varipo. Ndakatozoitawo kumuratidza kuti munhu waruda kuitira izvozvo haasiri iye. Ndozotanga kutanga kutaura neni zvakanaka. Takazotaura kusvika ataura kuti ikoko vamurungweni nama yawo andimaona anototaura mashoko akatoshatawo pamusoro padzimai vacho vaitozvidzwa ti pafoni pangu atoita padzimai ava vakandisungisa kumapurisa vakarara muchitokisi. Saka ipapo manje nomwa chitokisi kana usamwachirara unozotsamwa kusvika pekupedzisa. Mutore zvinhu zvake munopa murudzwa muna kurambana haatozikama. 6 years ndichichengeta zvinhu ndichichengeta semunhu. Kwemibudai mazviri muende penyu. Apa ndepangu pandakazvitsvagira pandazvitsvagira inini ndopandakazvipaketa handidzizivi. Ndoda kuti ndikadzisiya mbatya idzi ndichasirumbazve dzimangwana akarasa mbatya dzangu akandibira mbatya dzangu. muramba hamugari nemunhu Jeka. Kwanzi chicha mari. Mvura iri ningi. Munoya kuti inini ndorasa vangu. Kushandisa mvura. Panye kuti mvura inobanza kubatira. yaramba vanaka. Atobatiswawo. Mbatya idzi takanga tisina kuramba. Pavakasimuka vachienda. Takanga tisina kuita sekuramba. Ini ndopandakaramba ndiinadzo. Ndichifunga kuti vachadzora. Haasi kudzora nemudziso. Ndinodzirasa mvura. Izvo ndo zvandotokukurudzirai. Muri mukadzi wake musina kurambana. Handiti. Iro irombe rakupenga nenyika. Handiti ka. But pamune kuti zvirasa mvura. Ingozi. Ombe. Yamunenge muchitsvaga. Ngozi isinei nechekuita nemwana wamakabereka naye. Ngozi ine chekuita nekumusha kwenyu. Munoya kana akudzoka azviite sekunge ndiye akanga akamuchiradzirayo. Anodzoka ngozi. Handiti. Ndokusaka ndati ini mwana mudiki 14 years. Handiti. Anokura kusvika paanoshandisa njere dzake. Handiti ka. Paunoona kachamani zvinhu zvakabva izvi. Handiti ka. Anozviramba kana achizviramba. But ndiye weropa manje. Ndiye anogona kuzochiita zvaanoda nembatya dzani. Zvangopana nemunhu ukapuwa mbatya pako kugoviwa kwembatya paro paya. Handiti. Mwana ngotambira chetotosikototayawo. Zvatopera. Tiri kuedza kukubatsirai. Imi muri kuti ndindakapatsvaga but mbatya idzi dzidai makadzisiya kwakatsvagwa naiye. Zvaita here pandiri kuda kuedza kubatsira ndokuti mundibatsire ndipo kuti
isusu tichisimba kupurazi paStuart takanga tisina kukona zvatanga tisina kukona zvaiita here kuti mbatya dzawo zvese izvozvo takazvinzwa kubva musoro makatanga kutaura zvekuti sei makazenge muinadzo mbatya. Handiti uyo munhu uyo wamakagara naye makagara nemunhu wamakanga musati matoziva kusvikira abve pamuri, makagara meso kusvika kubereka mwana musina kutombodzidza munhu wenyu kuti mumuone kuti munhu akaita sei. Paakangoona kuti zvaita kuti munhu uya uyo anoda kugara achitenderera imi makazoramba kumutevera, ndo dambudziko ramakaita, makaramba kumutevera. Ndova kuti agara zvaipa mapurazi wamuri kutaura zvekuti agara achitenderera nemapurazi kuita mbiri yekuti ndinaenda paBheni, ndinakarako kuti pakarurwa, paRilford, paJeke, pati pamene pasara munhu kucheka paKenpeka patinaripo. Iri history yakutaura isina nezvainenge ichireva. Nyaya yatiri kutaura ndeyekuti hatisi kukupai mhosva yekuti sei munadzo mbatya dzakukushungurudzai kuti muridzi wadzo ari kukuratidza kuti haana basa nadzo. Handiti mapoa makunjataidzwa nevanhu vachitaura zvisina basa pamusoro penyu pamusaka pehembe idzodzo. But imimi manje mune mwana wake munhu iyeye ane simba rekuti mukamupa akarasa kudai zvinhu izvozvo handiti zvaraswa nemwana wake. Asi hazviri kuti zviitiswe mwana asati akuziva. Handiti kuti mubatsirike batai patiri kutaura, kana matadza ipapo zvakwamuri takanangana nenyaya yembatya. Murume iyeye matauro andaita naye papo asi munhu kuti unomutaura ukamwana munomwana papo atoda kuzikanwa nepaanogara. Murume wawa ari kuramba nouyo anga akupuhwa amai ava. Amai vakupuhwa kumwana kunzi torai, mai ndo vakuda mwana, ndozvari kutaura uyu, ndozvari kutaura uyu. Asi ini ndana kutaura murume. Muna kutaura but tatingatisiko. Asi nini ndikuramba pete. Tati mamunzwera taura. Ndamunzwa. Musazoti ndisu tati zvitaura. Muromo yo ndamunzwa ataura. Asi ini ndandina kudaro. Saka isusu njere dzedu kufunga kwedu handiti hembe kana imi muchiripo, mwana aripo, mwana wababa ivavo, handiti ndiye bedza anogona kuzokununurai. Edza kutora zvinhu zvababa wake TV haishandi zvigweje zvisingashande vanochidii chinogovewa. Handiti makagara chisingashande kubhirira. Romangozvisiya iye zvino imimi mune mwana wababa ava, handiti ndiye chete wandiri kufuka mheno musiya mwana mukupaona anogona kuvanunura, asi anokununurai apa nguva yenjere dzinoshanda. Kwete zvinane 14 years mukamuitisa chunhu chitema chamune muchitoita nokuti hapana zvaanenge achiziva kuti zvizva. Mwana wangu wakura, baba vako hembe dzavo pfeka hembe dzababa wako, handiti anoramba. Mwana wamazuva ano anoramba, anotorawo taya kwamuri maisa zvinhu mumaoko akanaka zvaparadzwa nemaoko akanaka. Hapana chimwe chinhu chinoshamisa pazviri, zvihembe chete. Mukaona munhu anoti akagara pano osiya hembe dzake, kureva kuti akasiya hembe makawanda. Munhu iyeye ubata putu wakawandisa, dai angarapa tichimutaurira murume wenyu. Saka idzi hembe idzi ndikuti inini ndonoramba ndinadzo. Idzi dzine kurema here kwanga ndanga ndisingazivi. Kurema ndekupi? Iyi nyaya yetsvimbo kai. Kutsvimba tiyakazva naamai mabhuku andangu izvi zvese zvekutaurisa zvinde zvangu, ifoni yotsva handiti ndo yanga ichirema pazvinhu zvangu. Foni yarema
yabva yatsva iyo nekurema kwayo. Kondoshe kugara nezvizvi indinazvo ipi pfungwa yemamu inayo ndeyekuti chii? Inini ndasina pfungwa yekuti ndizwe, inini kutoya kunokureva kuti ndinoda kutobatsira. Isu hatina mabatsiro ekuti tingati chitipaika zvinhu zvacho, hatinei nezvedu. Isusu pfungwa yatikupai dai murume uyo akachizika mota anogara paroget apo kana palamboni apo achingade kutora zvinhu zvake muchimuza paari, mapurisa edu aya ndo basa rawo. Ava mapurisa edu ndo basa ravo. Ndakatora zvemunhu akafa kunonzi kuSolitude Range kuroad yeZimplate kumhondoro tikanozviisa kuWhite House kwaya kuna amai vaitwa vachapfekenura mbatya but takazviburutsa. Izvozvo vakazviisa mumba zvinhu zvari kusvikoro vari kuzvipukuta zviri mumba. Dai murume wenyu imanga rokunzi anozikanwa imamuziye pari. Dai angazika mota anogara apa. Izvozvi taikuzotsvagai mari amai, mapurisa edu anomupa hembe dzake. Tauya baba ndimunesoso mbatya dzenyidzi. Zvino murume weitaura kuti makadzitorerei. Vamusingazvinzwa achitaura pafoni. Mzema aitaura kuti vakadzitorerei hembe dzangu kwakabva kwandakadzisiya. Iro irombe rakanga raenda kare ratungamira vasiya mukadzi nevana. Mukadzi pari kunzi kudai mudzimba dzekampani akaona kuti handingasiye kambatya ndobva atakura mbatya akaenda nadzo achibvunza kuti baba vanodii, vanodzoka nanhasi. Mbatya dzinenge siviri masuta acho mangani amaomero kuti amai kuti handingamboziva kuti aidanana taparidza ndichidanana maomero ari kuti amai ava dzakarema mbatya kurema dzina ako aasikuvanza ndokwatakaenda kwaipiswa kwaitsva mbatya kwetu takaendako ava taikutsvagai ipapo mungane vakanakirwa kuupenyu hwenyu hwese. Dzimba ndakanodziverenga inini dzakatsva musi umwe chete 11 ya imwe ikatsva ndakamira kudai so ndichienda kuti ndoda kunoona kuti ichokwadi zaiita zvekubatidzana kwete kubatidzana inongoreka handitiri munomu mungadai vatobata moto izvo kungobata moto vana veu ndimo nemana wekutsva. Ndakaratidzwa majaketi evava kunzi vanopotatsva vana ndikaratidzwa majaketi akatsva evana kutsva vana vakapfeka mbi kwete kuti vanobatidzwa moto nemunhu kutsva. Saka nyaya iyo yakaoma zvisingaiti. Saka ava amai ava ndiye umwe wacho akazonzi nen'anga imimiwo handiti maona. Saka ava manje ava netsvimbo yakatsva iyaiyi vakaudzwa ndokukaunzi murume wenyu vatya svipo dini. Saka munokoziva n'anga kana dzazoona pakadaro manje simba rouya. Saka abedu amai titiudzai pfungwa dzenyu imimi kuti adzava zvisvikadai ndinenge ndabatsirika. Toona isusu kuti zvamukutaura kuti kana mazvitaura toona kuti zvinopindika sei neumambo izvo. Aiwa inini ndiri kurwadziwa. Pandiri kurwadziwa nekuti izvozvi mari yandiri kushandisa mari yakatorwa 60 years nen'anga. Imari yaifanira kunotsvaga zvechikoro zvemwana weyanditi. Nhasi uno ndatsvaga mari ndauya kunoku anditi ndabhadhara kunoku. Inini ndichaitsvaga mari. Ndaitsvaga mari sezvo pamakavataura navo makavatsvaga mukati pakadoma patosvikana taenda nokuti nini handingaremedzwe nezvinhu zvasingazivi. Just because izvozvi kana mukazvitarisa izvozvizvi handiri kuona kuti mukogoni macho munhu wese angoti inini ndii ndakapisa. Hamusiri imi mega makanzi makapisa zvinhu mukaona maita vanhu vanenge vakuita izvozvo uyai mang'ara kuti vanhu ava vari kunditi zvakare. Inini ndouya ndichimhan'ara iwo kutanga nekutaura kuti ndini ndakapisa wacho atori munhu here achiti nini ndini muroyi wacho. Saka ini ndini muroyi wacho kubva pakatanga kutsva tsvimbo ndini muroyi wacho ndini ndapisa. Saka ndini ndapisa imba yake ndatovaudza kuti ngatifambei tinzwe kuti moto handisati ndazvinzwa motokatanga imba chaiyo kutsva
mutu hanzi ndazviona kuti imba inobvira yega. Ngatifambei vari tu murume nomukadzi. Ngatifambei tinzwe kuti zvabva papi. Yemukomana iyi. Ngatifambei tinzwe kuti zvabva papi. Ini ndatichiziva kuti ndine moto uri kupisa uyu. Handei kuti ngatifambei tinzwe kuti zvabva papi. Saka ndozvaakataura. Ndakatotaura inini ngatifambei tinzwe kuti zvabva papi. Akati alright tazvinzwa. Aiwa tine muprofita watadeedza. Aiwa tichaenda. Svikana nanhasi imomo. Tichaenda. Svikana wonti hanzi inini nababa ndindinuzuva nyanga iyi anenge ine yapisa. Ori ndokuitira utsinye nhasi ko pandaibomuchengeta pachirwara. Ndakatomuitira utsinye wake. Zvekuchengeta achirwara kana akazvikoshiwa ndozvinoita munhu weblack. Izvozvo munhu anokanganwa asi mangwana anosvika. Sekuzvitaura kwamuri kuita ikoko mangwana anodini? Anouya. Iwewo guruyo kana wakataura mashoko iwayo kuna mai yako, mashoko ekuti imimi ndiani akanga ari kwazvichitaura anobvunza iwo paakataura kuti tsvimbo imimi ndimi munozivana mapisa imba yangu, mukadzi wakanga aripo uyu. Saka mukadzi uyu angahwitinese kuti murume wake akataura kuti tsvimbo yenyu yapisa imba. Inini ndakanga ndaenda pamba pawo ndichitaura kuti toita sei zvinhu zvatsvira mumba izvi ndezvake nekuti next door toita mukanoti mutsvairi. Mukadzi wakanga aripo, iye mukadzi wacho akatotaura kuti munhu wamuri kuudza mashoko aya muri kuziva kuti ndaamai. Akati handini nazvo. Ndizvere wakasvika zvechikwaitaura kuti ati ndizvo here ukatotsura murume wenyu nekuti ava vanga vane hasha. Saka ini ndada kuedza kurerusa here amai. Tinozviziva kuti zvinhu zvakaoma but nditopara kuti muri munhare zvenyu pakutaura kwenyu. Ndiri kuti inini baba vaita hasha dzavo dzekuti imba yatsva handiti. Mashoko ari kutaurwa namai vakataura here? wakataura Imombe nehwai, hwai kwamambo, mombe kuna amaiva. Amai havana ngorobe ndo vauya zvavari kutaurira kuti dai ndakanga ndiri ikadzi ndaroya, ndikuziva kuti ndaroya, ndikaende ndichirwadziwa kuti ngatiendei tinotsvaga n'anga yekuti tione kuti imba inganzi imba yabata moto yega. Saka makaona ini ndakati kuuya kuye ndakabva ndangouya kuno one time ndichitsvaga kuti vanhu vanonyarara sei mupurazi, ndikabva ndakupai n'anga nedrumas media ndokwanga iripo. kutaura kwavanoita ndivo waitaura semunhu ane hasha. Ukaita hasha uchidambuka makumbo, ukadambuka makumbo. Inini ndaida kuedza kurerutsa handiti. Ivo vakasvika vachiti tsvimbo yababa vavo ndoyapisa dzimba dzavo. Ndipo vakamonana ipapo vakati tsvimbo yababa vangu unozoitaura nhasi kuti yapisa dzimba dzangu. Ko inini ndakambotaura here kuti tsvimbo handiti. Ndopavakateka kunetsana ipapo. Kubva ipapo ini kuti nditopa itsva vana vangu vakabvira vari mumagumbezi. Vana venyu pavabvira vari mumagumbezi ndo incident yadeedza vanhu hando zvaitika nezuro unere. Iye imi mimba yakatsva nhingi munoona n'anga dzedzari kutaura padzinenge dzakuita basa dzinowana simba nemashoko anenge achitaurwa nevanhu. Handi mapanzwa musea vatungamira kunanga mai vachona huroyi tsvimbo yakatsva iyayi ndimazopisa imba. Unganoti kana ndichipisa imba ndinganopisa imba ndichipisa neyangu. Uroyi wachona unenge uri uroyi rudzivo. So kana akataura izvozvo anobhadhara mombe 300 US kuna mai avo, obhadhara hwai kuno